Dzakarira dzakawandisa dzakawandisa zhinji dzacho dzairodzwa nevasha ndokwakabvira mbira dzedu dzakabva kuri kure. Saka imba idzodzo kubva chinyakare ndotinorodana na dzevashavasha imba yachidziva. Kareko yaiva derere Godzonge. Isusu tiri mhuri inobva muna derere Godzonge. Handitoona. Saka chigamba chainzi chinotoda akura. Nendaya yekuti zvakazaitika ndezvekuti Tingini ainzi Tingini ndiye mukuru, zvino akatorodzwa nemunin'ina agara utumburume for years. Ndokunzi angati kwese munhu sikanzi ngachitororerwa mukadzi mashure mekunge kwakunzi ushe hwakupinda mumba mako, zvinonotonga usina mukadzi here. Ndokubva mukadzi atsvagwa nemunin'ina. Munin'ina atsvaga mukadzi, ushe hwauya zvikanzi aiwa iwewe mukoma, ini nditori baba wako nekuti ndindakakurodza. Ndo pakabvira nharo dzekuti ushe huzopinda mumba yedu.